Vadzidzi vese vanodzidza vanokuudzai kuti pavadzidzi vaJesu vese vari 12 mudzidzi anopedzisira kufa ndiye ainzi John the Revelator, anonyora tsamba yatiri kudzidza mukati mezuva ranhasi. John anotarisira kuti akanyora bhuku raRevelations around AD 95 ikokoko asati afa. Saka John paanonyora bhuku raRevelations, bhuku raRevelations ranga riine target yevanhu yaraifanira kuti ririche. Message iri mubhuku raRevelations imessage yaifanira kuti iende kune vamwe vanhu vanga vakatsanangurika. Daniel paakanyora akaudzwa Daniel chapter 12 verse 4 kuti mashoko aanyora aya mapfige bhuku rivhare nekuti nguva haisati yakwana. But John paanonyora anoudzwa pana chapter 22 kuti nguva yatokwana nazvino yatokwana. Vanhu vanofanira kuti vanzwe shoko irori vanhu vanorarama munguva ino nenguva inoteera kumberi. Saka bhuku raRevelations rakanyorerwa vanhu vairarama munguva yaJohn. Yanyorerwa vanhu vairarama munguva yaJohn, yakanyorerwawo vanhu vanozorarama munguva yaiteera yese kusvika nguva yatinorarama nhasi. Saka bhuku raRevelations rakanyorerwa vanhu kutangira panguva yaJohn. Message yaro iri directed to vanhu vairarama panguva iyoyo kusvika pavanhu vanorarama munguva yekupedzisira yatiri kurarama ino. Saka message iri mubhuku raRevelations kubva pachapter 1 kunodzika kunoperera kwayo chapter 22, message yacho haichinje. Imessage inotaura about the second coming of Christ. Ndosaka achingotanga John chapter 1 verse 7 anotokuudzai kuti tarirai anouya nemakore, meso ose achamuona, kunyange nevakambaya marudzi ose achamuchema. Message iri mubhuku raRevelations imessage yesecond coming of Christ. Revelation chapter 11 uchifandwa pakati pebhuku anokupai remind again. 11 chapter 11 verse 15 anokuudzai kuti nguva yekukohwa yamambo yasvika. Mambo anofanira kuti akohwe. Ndosaka muimbi werwiyo achimba achiti apo Jesu anouya kuzochingamidza vanhu vake, achauya kuzokohwa pano nekuti anoziva kuti akasiya vanhu vake. Message yebhuku raRevelations imessage yesecond coming of Christ. Achitanga kunoivhara achinopedza John anokuudzai pachapter 22 verse 20 kuti iye unoti ndinokurumidza kuuya, uyai henyu Ishe Jesu. Message iri mubhuku raRevelations imessage yesecond coming of Christ. The message yaifanira kuti iudzwe vanhu vairarama panguva yaJohn kusvikira pavanhu vanorarama panguva yekupedzisira. Imessage yekuti Kristu akaurayiwa, akaroverwa pamuchinjikwa, akamuka nezuva retatu, akaenda kudenga, anofanira kuti adzoke kuzotora vanhu vake. Saka message iyi zvairi message yekuuya kwaKristu. Vanhu vaiparidzirwa, vanhu vaiudzwa, vanhu vairarama munguva yeThe Apostolic Church, nekuti bhuku raRevelations rakanyorwa panguva yeThe Apostolic Church. The Apostolic Church ndo church yakapinda Peter uya akazotorwa akaroverwa pamuchinjikwa, makumbo ari mudenga, musoro wake uri pasi. That is the church yainyorerwa naKristu kuti ndiri kuenda hangu kudenga asi ndinodzoka kuzotora vanhu vangu. Message iyi yainyorerwa vanhu vakaita sana Bartholomew who was skinned alive, vanhu vakabata gospel raMwari vakaribata nesimba, but vakaurayirwa vhangeri irori. Ndo vanhu vainyorerwa naKristu kuti ndinouya kuzotora vanhu vangu. Message iyi yainyorerwa vanhu vakaita sana John the Revelator, akanga akagara pachisuwa chePatmos, akandwa mudhamu reoyo, atambudzwa nekuda kwevhangeri. Vanhu ivavo ndo vainyorerwa message iyi kuti ndinouya kuzokutorai. Message iyi yaiaplya futi kuchechi yepaSmina. Pachechi yepaSmina inonzi the persecuted church. Vanhu vaibatirira shoko raMwari, vanhu vaitenda muna Kristu Jesu, vakarohwa, vakaurayiwa, vakatizira mumakomo. Vanhu vose ivavo pavaifa, message yaingoti Kristu anouya. The message of the book of Revelations is a message about the second coming of Christ. Saka vanhu vainetseka mumwoyo mavo kuti Kristu imimi munogoti munouya kuzotitora sei? Nekuti kana muchiuya kuzotitora, by the time you will come, you will find us dead.
Saka munotitora sei tafa, tauraiwa, tadyiwa nemujuru, tichinge taora tiri pasi, takusazivikanwa nevanhu vanorarama, munozotitora sei? That was the question that was in the mouth of the people. Vanhu pfungwa yavo yavana ndeyekuti hatirambe Kristu kuti munozotitora, hongu tazvinzwa izvozvo, but by the time you will come you will find us dead. Saka John Kristu anomuudza pana chapter 1 verse 18 yazvakazarurwa kuti nyora uvaudze kuti inini wacho Kristu ndakanga ndafa, asi tarira ndinorarama nekusingaperi, ndine key dzerufu neHadesi. Now makanodzidza verse 18, chinonzi Hadesi nechinonzi rufu zvinoshanda zvese pamwe chete, nekuti rufu ndo rinotora upenyu, death ndiye anotora upenyu kuti munhu anorarama aregere kurarama. Hadesi basa raHadesi nderekuti kana munhu achinge afa, apfigirwa muguva, arege kuzomuka futi. Saka Kristu ari kuti ndinozviziva there is the God of death, ndinozviziva there is the God of Hades. The God of death ndiye anotora upenyu hwevanhu vanorarama nhasi kuti vasvike pakufa. The God of Hades ndiye anoita kuti vanenge vatorwa vacho vasazodzoke kuupenyu zingaperi. Saka Kristu ari kuudza sangano rake kuti inini pandakauya pamuchinjikwa, basa rangu ndakauya for a rescue mission, basa rangu ndakauya kuzosunungura vakanga vakasungwa, basa rangu ndakauya kuhondo. Christ came for a war with the God of death and the God of Hades. Saka Kristu aisagona kukurirwa with the God of death. Ndosaka paanga akufa anotaura ega kuti Father, into your hands I commit my spirit. Because death had no power over Christ. Death could not take life from Christ. Death could not win over Christ. Saka Christ had to give his life. Nekuti aiziva kuti anga aine imwe mechi aifanira kuti anosangana naHadesi, nekuti Hadesi aida kuti anokurirwa futi naKristu. Saka Kristu paakaenda muguva, Hadesi first day, second day, akati ndawina battle, Kristu haachadzoke back to life. Nekuti inini anenge auya kwandiri, handina wandinodzosera kuti agone kudzokera kuupenyu. But on the third day, Christ resurrected from the dead. Christ conquered the God of Hades. Christ conquered the God of death. Saka Kristu ari kuti inini message yangu ndeyekukuudzai kuti ndinoenda kudenga, kana ndaenda kudenga ndinodzoka ndokutorai. Why? I conquered the God of death and the God of Hades. Christ has the keys of death and Hades. Akauya kuhondo, akawina hondo yacho. He is ready. He was ready. He fought that good battle and he won over the God of death and the God of Hades. He has the keys to life. Ndosaka achiramba achiita nharo, achiudza vanhu vanomunamata kuti inini kana ndichinge ndaenda kudenga ndinodzoka ndokutorai kuti pandiri muguvapo, nekuti akawina hondo yacho. So this was an assurance to the church that was living, to the church that had questions. Kuti Kristu pamunotiwana tafa munoita sei? Kristu ari ane message achiti nenyuwo ndakambofa, but ndakauya ndakarwa hondo iyoyo, ndakatora makii, ndakawina. Ndakuzokuudzai kuti Christ has the keys of death and Hades. Basa raakawira pamuchinjikwa, he came for a war, kuti agone kurwisana nechimwari cherufu, agone kurwisana nechimwari cheHadesi, kuti aclaim makeys iwaya amaise mumaoko ake, kuti vanhu vake vagone kuzowana hope encouragement maari. He came to claim those keys. He has those keys. He has the keys to death in Hades and Hades. There is hope and there is still hope to those vanogona vaine mubvunzo kuti kana takafaka zvedu naKristu zvapera, paanozouya kuzotora vanhu vakaita kuda kwake, achatora vanenge vakamuka chete. Aiwa, Kristu achauya kuzotora vanhu vose, nekuti pachiri nehope kunyange murufu. There is still hope even in death. Kristu akauya kuzotora vakizi kuti vose vanogona kutamba naye vagone kuwana assurance yehumwe upenyu hwavachararama kuva inotera, vagone kuwana assurance
yeupenyu husingaperi hunopiwa naKristu badzi, nekuti iye Kristu wacho ndiye akanga akambofa asi akamuka akaclaima victory over the god of death and Hades. There is still hope in any situation, and if there is hope in death, there is still hope in any situation. There is still hope anyhow. There is still hope. Kunyange masituations ekuti wakafunga wega mfungwa dzako unofunga kuti zvese zvapera, there is still hope. Ndoziva une vanhu vane zvinovanetsa mukati meupenyu hwavo. Kune vanhu vakatambwa yakaipa neupenyu, zvekuti vakada kufunga zvavakaitwa neupenyu, vakada kufunga how Satan has dealt with them, vakada kufunga kutambudzika kwavo, vanorara usiku hwose vachichema, vanototesa mapilo vachichema, havana rugare mukati meupenyu hwavo. Ndauya kuzokuudzai kuti tizirai kuna Kristu ane makii anogona kukinura mufaro wakauya mukati meupenyu hwenyu. Ndauya kuzokuudzai vamwe vanogona kunge vaine mahealth problems, vane zvirwere zvavo zvavanazvo zvenguva yakareba, zvekuti zvinovarwadza, zvinovamanikidza, zvinovatadzisa, zvinovashaisa mufaro. Ndauya kuzokuudzai kuti tizirai kuna Jesu, nekuti there is still hope in Christ. It is Christ and only Christ who has the keys to unlock your health issues. Ndavazoudza vose vanogona kunge vafunga kuti vakatiza pamberi paKristu, vakatiza pamberi paMwari, vakatadza beyond measure. Vaakufunga kuti Mwari haachagona kuvarangarira, aakufunga kuti Mwari haachagona kuregerera, akaita zvikuru zvekuti naye akafunga zvinomutyisa mukati mepfungwa dzake, zvekuti chero vanhu vakamuregerera, chero Mwari akamuregerera, iye mumwoyo make zvinonetsa kuti azviregerere. Ndauya kuzokuudzai nhasi kuti there is still hope in Christ, nekuti Kristu akahwina. Munoziva kunonzi kungwara. Kungwara kuziva kuti Barcelona yakatorwa kare neManchester United. Saka kana ndakuona delayed match, handimhanye kunocelebrata panogoheswa neBarcelona pakutanga, nekuti ndinoziva kuti pakuguma kwazvo ichadyiwa neManchester United. Saka ndinogara ndapfeka jezi reManchester United, ndajoina timu inohwina nekuti ndozoti yakahwina kare. Join the winning team. Join Christ's side, because he has the keys of death and Hades. Akatora makii, akahwina kare. Tamba na Jesu, nekuti ndiye ane makii ekugona kuvhura pese pakavharwa. Chakaita kuti vana vaIsraeri vagone kuramba vachifamba naKristu, vaiziva kuti takasvika paRed Sea, Moses aiziva kuti wandinofamba naye ane makii ekuti chero pane mvura anounloka, mvura dzopasana vana vaMwari vopfuura. Kristu ndo zvaanogona kuita izvozvo mukati meupenyu hwako. Tamba naye nekuti ane makii ekugona kuvhura pese. There is still hope in every situation.